tati no mbanje pam live mbanje matrix iyo kana chigona basa tati isusu matrix kuti ite fefe dhiri yakatora bloti ngaitore hulengende ndozvo ndakataura. Mautotoro kuti mujekese ipapo nekuti hulengende uri kuti hamuna kana hiti kana imwe kana munoti chinazo. Dr. Lwazi vanondiudza chiko wafana wasingazive mwara tati no mbanje pam live mbanje matrix iyo kana chigona basa ngaino munhu ngarege kusunga mbanje akabata kamera so saka giri makamusungirei giri ngaadzoke kana zvirizvo because hapana kana hiti yacho chiburiswa nembanje ndichofa ndisina hiti bemai muburitse mahiti acho yayo nguva yebhololo ini ngoma dzanga dzifamba nesocial media ndofamba nekusendera nebluetooth ina handite zvesocial media handombodi ndorambira mangoma ndopusha vanadzo ngoma dzangu mafanzi mufoni imomo Kaspa neipeti ngenda na mafanzi akapfuura angu azviite ndinoona anozaza bhawo Mozambique kuita 90,000 mafanzi ndenge ndogara muMozambique kana muJoza ndiri baba zveita zvina mari ini mangoma anganozikanwa nemafanzi anoteerera ini musani manikidzeti atande nepressure. Tati isusu matrix kuti ite fefe dhiri yakatora bloti ngaitore hulengende ndozvo ndakataura. Hama kutaura zvoti mahiti iteerera mahiti kana mateerera modzoka teererai kuti mahiti muchaneta teererai mudzoke kuno titinati kubika zvedu kuno kongoma tine ngoma tuteereri kuuya siyai zvenyu aite pressure kuti ne pressure iko vanjeru varipo wakajegera tawa kalwaraini piwa ikaawadi kunama kana mune mahiti hapana atani totsvaka mahiti tesa hapana atani hita but chandoziva ndikaenda kumusha kwake kuna amai wake ikoko vanochemera picture deno vanomhanya nehanzvadzi dzake dzinomhanya kupfuura iye haisakati haipingi dzakawanda baba no more tiki atapurisa nemasini basa kuti unakidza vanhu inandiimbe boys ndonakidza vanhu chete aimeentertain ndopisa vanhu stress chete muda mari ikona ngala handipei 2000 yangu ndiuye boys tongonakidza vanhu wamafanzi obhadhara totongoti baba kona wosimbisa makona ngala akazara wamastreets vanotsigira plus ndendini timu rangu rekubharaki tikisimbisa mangoma hatina pressure isi maziya mafia plus vashuve media vatongonakidza boys